The dog and the air Magano and a Josephat Somate. Iwe. All right. No doubt. Anguwa tezuzo pana at 10 o'clock. Zitina ya zoka rekaika tichipinde sisi waka pakuwa mbuka kwe bendi repenga uzoke atitaure zekuwa mbuka kwe bendi repenga uzoke na tisina kutaura na Josephat zoka ita nte zekuti ini ndi ninda igu na banjo to panda zisa mungu mnina ayinzi clever so mnane akasha ika angaye ni shamari zake ayoma twins ayinzi Marefura na Laisa Ngolowe tingati vaiwa vakidzani ndovano ndakatanga kudzidzisa chifunga kuti ndichati inini bagitare rinoshaura lead iye bagitare rinodaira rhythm Laisa ni bagitare rinotinira rebes Marefura ndaifungidza kuti aizoridza madrums ndokuronga kwandanga ndaita chikwata changu pati nekufamba kwenguva takazowana wataiti nekwe ainzi Lamek Fadwick airidza madrums bataona kuti uyu zvaari kutombogona uyu tichida kutomutangisa kuti one dziri nani story ari kumboedza timudzidzise tobva takatora nzvimbo yemadrums tikaipa Lamek Fadwick ndobva tatora kuimba nguva yakauya Lamek Dayton anga asati apo azouyawo takaona kuti izwi rake rakanaka kuimba iye inini ndakakura ndiri munhu ane nyadzi asinganyatsokwanisa kutsanangura pane vanhu vanenge vakawanda saka takapa mukana wekuimba kuna mukoma Dayton asi akanga auya achiita seanotamba tichiimba zvataiimba iye asati apa asi takazoona kuti nekuchenjera nekuronga kwataiita zvanga zvichikodzera kuti timuite muimbi saka inga akuimba ndiDayton achidayirwa neainzi Innocent Nyawani achidayirwa zvakare naainzi Marefura Ngolowe saka zita kuti pengo dzoke rakazoya sei zita Dayton aisenza Lanek aisenza Innocent aisenza saka varume vatatu ava ini ndaiendawo kuchikoro varume vatatu ava vaiti kana taronga kwekunoridza vaionekwa 5 o'clock dzinokumukwa vachigadzirira kuenda kwatiri kuda kuenda kwainge kwakaiba kwaifambwa netsoka zvisingatarisirwa munhu anodzoka achibata nguva yebasa kumurungu mangwana kuseni vaiwanikwa kuseni kwacho vasvika vatotangira vanhu vanga vari kuvarara mudzimba dzavo onzi komatopo kudhara onzi tatosvika onzi nekwa muri kunzi muri kubva tatosvika tatopata kana kuti vanoonekwa vatobata ndima ndo pakanzi nevanhu makaenda mukadzoka tikakuwanai mutori pabasa shongweri makaenda kwetsera vakungonzi nevanhu ndima napenga udzoke chaiwo kozi kwaita kunge kuti vatombopenga asionekwa mangwana kuseni vakatsiga vari pabasa pavo zvakatofamba seiyo varipo vamwe vese saka vakangonzi penga udzoke penga udzoke ndobva yanzi penga udzoke
chazo kam ndakaita mhanza zvakare kusangana ka nemuzukuru wao mwana we first born kana mba mana Dayton anonzi Umari Umari Somanje achimuzukuru zvachenechi ndokudaro Umari ndakamubvunza akabva atitaurira kwane zvemazita ema original names evaruma ava chaiwo chaiwo yatisingaziva vamwe vazhinji idzwai munzwe asi mukurarama ndinoziva kuti Josphat akaberekwa achinzi Zivanai Somanje Zivanai John Somanje Dayton anonzi Tongesai John Somanje ndo zvatinoziva Dayton rakawanikwa kujando Zivanai rakawanikwa kujando zvichifanana nawo futi nhenhe rekuti Umari rakawanikwa kujando rako irangarire kuti George ndo kuberekwa kwatakaitwa ini ndronzi Umari ndakangokura ndiri Masomanje nanhasi ndingori Masomanje Josphat Dayton ndanasekuru wangu Dayton akaberekwa ari number 5 Masomanje amai vangu ndodangwe Masomanje kumera kwatakaita ndakakurira mumba mavo tikangorarama tirimo kusvika nanhasi ndingori pamwe chete zvebhendi zvakatanga naJosphat kwaAdam kunonzi kuRTA ndiakatanga kuridza gitari rake taakwaDoward ndinota farm Josphat akaramba achingoridza gitari rake sezvo nei munongozivano ichichava wangu vasingadi zvemagitari izvi sakaita kuti baba vavo varamba vachingopwanya magitari tikone kufamba kwata nguva Josphat akazonovezesa mabox gitari ake kunyambiri kwahiro ndokuchitora license namarefura sevanangu vashayirwa mari kuti vaite grade 3 padinota school Josphat ndokuvatrena magitari kuridza vachiridza ndopakazouya Clever kubva Waterfalls achibva asvika vati ndoda kuridza magitari ini ndogara pasi naJosphat Josphat ndoti Umari kuti tisi family setidze magitari hazvinyatsoita zviri nani Clever zvaagona kuridza iwo itako zvimwe zvino ndopa ndakatanga kudi kutanga kusenza padoward pacho asi Josphat akaenderera mberi achiridza magitari akaridza magitari ayo vari Josphat Clever Laisani Innocent Nyawani akauya sei Innocent Innocent akapindira mubhendi ratovapo vanhu vakafarira kabhendi kaya kandokakoka kuenda kumabhavhute kachienda kupi kumabhavhute vachidaro zvaakunakidza vanhu ndopakazoya Lamek Fadwick achibvawo kupi kwaDixon kwakuta rekedzai ndiridze madrums Lamek kwakuridza madrums Dayton akazopinda mupenga udzoke nekuda kwaJosphat penga udzoke yakatanga isina Dayton Dayton akazopinda nekuda kwaJosphat Josphat bhendi rakura Innocent Nyawani namarufu vakanga vari kuimba kumberi saka Josphat ndopakati kuti Innocent namarufu vatungamirire bhendi aiwo tadii kutaura naPesi Matongera kuti atibatsire tiende kunobatsira titaure naye tisenzere Dayton basa rake rari kusenza iri tikasenza isu 1 week nafana webend toita mazuva Dayton achidzidzira kuimba paye pabend Pesi Matongera angadani angari manager ufarm upa dinota saka kwakuri kuti vaende kunobatsira Dayton kushanda basa rake kuti akwanise kuimba kubend ndo zvanga zviripo akwanise kuwana nguva yakareba achidzidziswa kuimba zvisinei kuti voice Dayton akaberekwa naro rakanaka asi kuti aimbe achiteerana netambo dzemagitare ndo zvaidiwa naJosphat saka zvadaro Dayton akaimba kura kuti Dayton akatrainwa naJosphat Dayton akatrainwa naJosphat kuti bendi zvitovapo zvadaro izvozvo bendi rakaenda mberi ndo zvakaita kuti pazonyorwa chimbo chekuti watadza kupedza mugwazo nasi wapinda muchikoro chakanga chakanangana neurongwa waDayton Yeah, you know, no, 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 no,
ndiko mkoma umari azvigone here kuti masomo epinga udzoke aswera achiridzwa pa radio sezvakaitwa dzadembo ndini Philipi Asi ndini Philipi Ngwepere pamurehwa kwamukarakate kundatenda hangu vakuru vebasa vari kuzvinza vakateerera kuzopunda pano pangoma Josephat ndikati ichokwadi here ngoma Josephat zvikutaurwa nemuzukuru izvo kuti maenda kumugwazo kuti dzaitone akwanise kuuya kumagitare izvozvo ya zvaitika zvechokwadi chaitika ndechekuti ini chikwata chakunosimba ndaitoona kuti pazuva rega rega ramwari takwanisa kumbopractice nema gitari edu atanga tinawe magaba iwayo asi Dayton nemumwe wake wataita naye waidairana na Innocent Nyawani vaisenza ini ndaingoita zvekuparavara zvechikoro izvozvi ava vachisenza saka kwaitwa migwazo pamigwazo ipapo ndopataiti ndaitotora ini vakomana vadiki vatati navo kureva kuti Marufu na Laisani Ngorovera na Clever Somanje ndaitovatora kuti vapfana handi tinobatsira vanhu vari kubasa kuti tione kuwana nguva yekuzoita practice taitoenda zveshuwa saka bimi zvairatidza here kuti vakomana vainonoka kuuya vaitononoka nokuti vaigona kuti vakapuwa mugwazo nekwatai kwavaisenza nekwataigara yapa pakati rebei saka taida kuti vakapedzawo basa sezvakaita kuma 2-2 kuma 3-4 toungana asi vaigona kusvika kana kuma 4-5 kana vasina kubatsirwa saka taitoenda pamwe tobatsira Innocent opedza tosimuka na Innocent wacho topinda mumugwazo waDayton tosakura futi isu stiri ini nevakomana wangu vatatu tovabatsira tosimuka tese tofamba ndofunga rwendo rwakaita se kana dzisiri 6 kilometers dzinogona kuita 5 or 7 zvakadaro taibva kunonzi kwaDoward kana kuti kuDunota Farm tichienda kunonzi kwaHooper kureva kuti kutantaroni kwacho saka ndokwataitira practice saka taitosimuka tonovabatsira kwaDoward kwacho todzoka navo tese dzimwe nguva taimirira nhekwe laMcFadwick aisenza kumombe saka nguva yakewo taigona kuimirira nokuti aitongopedza nenguva yebasa kuma 5 tomumirira kana kuti totungamira ozotevera kuti tikwanise kuita practice pane kamwe kambo kanonzi akapitawo kanotsanangura nenyaya dzemarwadzo ekumugwazo kwaishandwa kumunda uko mungatitaurirewo here ipo pai nepaita ronzi foromani wacho anga akaoma mundarawo yacho iripo here mupenyu here ende zvaiitika here zvaiitika paimba kuti akapitawo aitotaura aitopa chichemo kuna foromani zveshuwa ainzi ari mundarawo vanhu vakanga vakamupa nickname yekuti Jesus saka murume iyeyo ndio vaiziva kusenza kwavo saka ndopaaanika jesu ndochema naye payapa hakusi kunyepa kwaivo nemunhu aingonzi vajesus wajesus asi vanga vari vafuromani pane vanhu vairi vaanochema navo ipapo ndofunga kuti anga akanyarara zviya zvekuti kunyarara kwekuti unenge uine zvaunoita muzasi saka aingonzi Jesus nofuka kunyarara kuti anga akanyanya kunyararisa asi kana apa basa aiita zvaanenge audzwa nemurungu
saka ndo zvairwadzawo vana naDaitonewo, saka waiti asa fanika Jesu ndinochema naye, asi murume wacho waitonzi wa Jesus. Foromani chihuri na foromani Jesus ikusika nyika dzekunze dzapindira wadimuka msana Dayton na ongbazo ndouziwa kaidi padinotako fanyeverwe aida kupuwa mutsara murefu kapuwa miforo mitatu chete mokwana na ewe. Ipa mgwazo wache yu kushikira wa uimba zina ya shokare keti nzo pana pana na uye zita manzwa Joseph antipepe za hata na ngura kodu shaka fana na yere nezu jata wana Daitoni iso suka hatina zita retu teka tumiza zita bendi bendi taka tumiza wa zita newano noti zita yegu na ukuriza nasi maneru mangwana kuseni tomu katueta se tuenda kubasa kana kuti maneru tutakura maestimenzi yetu tuenda kunoridza shamanzo chitahiriza mafamu za na tantaloni kwana dinori kuya kuya kwana havi ya hama kawanda wanda asitika peza dino zogira futu kumba mangwana usini tuenda kupi kubasa saka vanu waka guma wakuti vana dana penga uzoki so murukono waru kenda mangwana tingitina wabai pabasa saka zita ndere vanu apana muna katumiza zita bendiba ndere vanu raka bamune vanu zizino yereke ni chokupa kune mzukuru umari kutuko zita na penga uzoki raka waya sei raka ita uruwa ne mumu kumana kukupana iba kumozambiki hai ngutuwa kumana ii penga uzoki zita kuti penga uzoki raka ita uruwa ne mumu kumana kukupana iba kumozambiki hai ngutuwa kumana ii penga uzoki saka akatamba kambuyo kumana ii bendi nukana uzichi penga uzoki zizine ijo sota kubafara zita ilo rambari zipenga uzoki harina kupuwa ne munu wa mpendi raka puwa ne munu wa itu gara uko samwe mafans saka iti wachinakiru wa lima gitari pepe ofo wati
paka paka.